mhuri yeZimbabwe tiri kuuya kwamuri nhasi uno nenyaya inosuwisa, nyaya inorema, nyaya yekuti ukainzwa unombofunga kuti zvinhu zvakadai zviriko here. Tiri kuno kudema nenyaya yengozi yanetsa mumhuri yekwaChirunga Mubayiwa. Baba vaChirunga pamwe chete nemhuri yavo varuza vanakomana vaviri nerufu. Wekutanga anonzi Tapiwa ndizvo akapondwa ari pano padema pa Inner City night club iri pano padema. Mushure mekunge apondwa, zviri kuzonzi izvo mweya wake wakazotorwa zvekare yave ngozi ikadzorerwa mumusha mavo ikatanga kunetsa munin'ina wavo anonzi Tashinga. Tashinga takatombouya kunoku nenyaya iyoyo, ave achinetsekana achisvikirwa nemweya iyoyo wengozi, uchitaura uchiita zvinhu zvinokatyamadza pano padema, kunyange nekumba kwavo, pamwe pacho achitomborara musango nevabereki achiramba kudzokera kumba. Tine urombo kuti iye zvinezvi Tashinga akashaya masvondo maviri apfuura. Nyaya iri kunetsa iye ndezvekuti mhuri haisati yave nezororo. Vasati vapedza kuchema Tapiwa, vatorwa zvekare mwanakomana wavo Tashinga. Mukunzwisisa kwatiri kuita, toda kuti baba vatitsanangurire kuti nyaya iyi yakambotanga sei kuti izosvika payave patiri panapa. Ndo panga pachiitikira bongozozo rekuti wokutanga akaponderwa panapa, wechipiri aizoti akabva kumba anouya panapa futi oswotanga kusvikirwa neshaviriya oita zvisinganzwisisike zvekupwanya zvino uye nekurovera masunuka pasi. Regai nditanga kutaura nababa aChirunga vatinawo pana. Baba, tinoti nematambudziko evana venyu vakomana vaviri. Tichitanga naye pana Tashinga ashaya iye zvinezvi, pane mazuva mangani mamuchengeta? Pane 2 weeks. Pane 2 weeks naika. Alright, toda kuzodzoka tichitaura nenyaya sekuti tiri kuti nematambudziko ekushayikirwa nevana venyu vakomana vese vaviri. Tichitangira kune nyaya yaTapiwa, chii chakaitika kune yaTapiwa kuti vari kunzwisisa nhoro ende vazive pazvakatangira kuzosvika patave nhasi? Tapiwa ane tingangoti izvo ari kwanisa 8 years apondwa. 7 years apondwa. Nyaya yaTapiwa ndeyekuti ainingira pano watakagara pana mubawo, ari kunzi akaba foni mubawo. Saka vakomana vakanga varimo vari 3 ndopa vakatanga kumurwisa svika vamuponda. Apondwa obva tatongovigawo mwana sevanhu vakaponda munhu nedzanzire hama, patangoti hanyaya iyi hatina zvatogona kuita, kana mwana hatina zvatakamuita, takangoviga. Taviga mwana tazogara iye 7 years regora rapera pamberi. Ndo pakatanga kubata uyu azoshaya izvinezvi Tashinga. Takangonzwa kuti Tashinga ari kurova vanhu kuInner City. Pandatofonerwa ma11 dzamanheru pandatouya kunoku, ndakatosvika Tashinga achinetsana nevanhu. Saka munhu aimubatsira muzukuru wangu ainzi Yaya akati, sekuru musati Tashinga, itai Tapiwa ndoti muwirirana. Pananga muti Tapiwa anobva angoti zi, wotobvunza tiko inda. Saka ndisati ndakuziva kuti zviri kufamba sei, zvinhu zvatanga. Kubvira ipapo ndipo takatanga, zvaingoita after 2 months tichifamba. Last week but 1 zvakanoita kumaskats, but tatonetsana naye, tanetsana achipunza zvinhu. Pamainetsana paibuda kana mutiti kunetsana mukutaura kuti anenge aida kupinda umu, asvikirwa neshaviriya aida kupinda ndiwo namubata. Ipapo ndo patainyanya kunetsana, ada kuuya umu isi tiri kumurambidza kuti apinde umu. Sazive so dai akaipinda hake imomuka umu, maybe dai pamwe asina kutorwa nokuti shungu dzake dzaida kuperera imomo. Isi hatakuziva ndo zviri kuita, but tazopinda akapinda nepakati hapana chaakadhuma ipapapo. Mukoma wacho akarovera pachingora, isosvika umu but asogara. Zvikanzi ndiperekedzei, ndikati oda kuti tikuperekedze kupi.
anga asingatauri. Ndikati asi kana chichibuda muno tinoenda kumba. Zvikanzi saka baba mune nharo kai. Ndikati handisi kuita nharo mwanangu. Da usati tida kuenda kupi. Ndopakati ndakukupai 2 weeks. Pa 2 weeks kana musina chamaita aidha iye kana kuti inini kana kuti vakoma vake vairi pane hwana anogona kufa. Zvikura kuti mweya watapiwa waitaura pana tashinga. Chibva taenda naye kune vamwe sekuru. Zvikandina sekura tadzoka panapa wabva watomuita zvamita pa zvatopera. Zvikanzi chinditengerei hwai nembiya nezviyeri nene pa 2 weeks ka inini wacho mari yacho ndakaishaya pandaiwana kwasara dzinenge 4 kana 5 days pandanotenga hwai pandatofonera namai vacho ndikati hwai ndaita se ndatenga hatichifonera sekuru patafonera sekuru pandanosiya hwai papa ne 5 days chichinzi achiti isusu tinozoya muswe taifanira kutsvakanisa hwai woti padheti wabva wanditi ayo inini kuti ndibve panapa panoda $60 yokukumbirira. Dai makatitaura kamusi wamataura kuti panoda hwai pandatoya kuno mari mandatoiwana after 2 days. Sekuru ndawana mari kuti musi weSunday. Zvikanzi ndabuda ndodzoka Chipiri. Moya Chipiri kuma10 but 2 weeks dzempana dzaikwana Monday. Saka Monday kuma7 abva atomuka atoright abva atanga kutoona shamwa dzake dzese nene hamene zvaite abva atosvika pabasa aitofara ane mukoma wake ameti mukoma wake akauyawo sei mumwe anoita zvekupairota havatomotikari abva atori nemukomana uyo mbana wanyanya kutenderera nda kuti uyezonama panapa bcause hapana munhu anonama pa anowerota panapa anzi mudhara ndoita sei ndouya ndikatomuti iwe unogona kunama zvikanzi mudhara tinoita zvezvese hazvina problem. Zvika nemukoma wacho bambiki handi ndo ndakuenda pane vanhu vanda kutakura unosiya hamene vanhu vake vanotakura apa anosiyiwa pakanzuru dzadza kuma past 10 aburutswa pakanzuru nemugraundi make mavanotamba bhora rodhi achinoenda kumba anzi abva atoenda kumba asvika kumba akazobatidza redhiyo abva anyora bepa rake kuti dedi makanonoka 2 weeks dzaita se dzakwana abva aisa muhomwe. Ini ndiri tokubasa ndiri kutoita basa zvangu hako ndiri kuzivi vanotaura vati akabva neko rodhi akasenzesa kuenda kumba ndoye akadzoka naye achinosvika mugiraundi rekanzuru anzi akangodonha. Saka pane vanhu vechechi vainamata vangoona munhu adonha atora nguva yakarebesa ari ega ipapo vabva vaenda vabva vanomusumudza vabva vatanga munamatira achibva apekenuka. Pane kamwe kamusikana kabva kati ndomuziya anogara saka chimuperekedza kupi kumba. Saka achida kuenda kumba anzi akangosumudza musoro apa atarisa kuno kudemo bva angoti bara nemukanzuru apa anopinda pakanzuru mutara achiuya kuna achimhanya hapana mota yaiovateka kana yaimupfuura saka dziri kumashure ari pakati nepakati petara achimhanya. Saka pamba pakarongwa makiresa evanhu vada kuhodha yengerimani akasitanga kusauri vakarati ese kupachika abva apinda mumasunuka ese kanda koko saka inini pandakanotaurwa ndakanopinda mukatu
akatanga kurusa pekutanga page 2 page 3 ichipinda akangosumudza akasumudza akati baba ndakwenda time yangu yaita se yakwana 2 weeks dziya dzakwana ndikati kuenda kupi zaini haana kupindura saka tomota sei toimanya kwasekurere zvikanzi kwasekura regerai ndoda kuendeswa clinic hanzisina chisimba apa tanga kurusa zveyelo neropa rakagwama vatangotaura nemukomana umu nekamota vatatotakura chop vataenda paclinic vatasoona doctor zvikanzi ari kuita sei ndikati angachipwanya zvinhu kudemawo zvikanzi saka ari violence cheka timubaye injection yekuti aita amborara ndakurifeya kuchitungisa ani anamai achabva uye vatati kuchitungisa akuiti ichivanicho zvikanava handei pamurape pana vamwe amai vanoshandira vataenda pamurape tasvika paipai amai vakati inini hanzi kushandira bcause ndiri kurwara ndozishandira musi wechitatu but yathink necondition vakaiona vabva vati regerai ndikuite sei ndiri kushandira asi ndoda $60 but avapa $60 vabva vaita zvavakaita papasina zvaanomboita hazisizvo zvakanga akuita ipapo anga asina simba hapana taiti ndisi takatozomugeza kuita sei ndakavabvunza ndakati zvamadai anozomuka here zvekupe zvikanzi aiwa anonomuka but ndakafunga kuti injection iri 6 hours dzasati dzakwana but dzinopera otherwise angoita sei kupekenyuka but atomutakura nemotika vataenda pamba apa atindirari sei pavhuranda inini mota ina ndagura manasida namachisana makaita sei vakamutarisa ndakumumhanya nogadzira motikari vanhu anogadzira motikari anadzoka kumapast to 7 paanzi akambaira kuti apinde mumba but asitadza kukwira pamubhedha obva wazomurarisa bva ndazosvika but baba ndoda mvura amai vacho vabva tora mvura vabva vanesa bute zvikanzi aiwa isiyo yandoda mvura vana pakape mvura isa ichinapa ano mafemero acho anga akuita kubvira ipapo anga asiriyo handiti kusvika kuma 1-2 hamene zvakungoita kuma 4 akangoti gwerere rezi abva atongotisiya shame nematambudziko ngatidzokerei panyaya yekutanga kwakaitika nyaya yengozi. Mataura kuti vanhu ava ndevekuziva vakarwisana navo nenyaya yefoni iyoyo. Ivo pari zvino vanoti chii panyaya iyoyo yekufa kwemwana mukomana wenyu wekutanga Tapiwa? Zvavakaita vanhu ndopatafamba takaita mistake. Vozi vanhu vakagumbuka vakati vanhu havafaniri kuuya panhamo vozi vauraya munhu. Tikati aiwa ndizvozvo patachema munhu patavika. Vabva vazovaenda kwachief vakati isusu sekuponda kwatakaita munhu tinoda kunobisa chemo yekuuraya kwatakaita munhu, mari yavakasenzesa tinoda kuvarefund titenge titabata basa iri. Vachifu vaenda vapanana mazuva pamambo sekapa vapuwa mazuva ekuti kana mari yaunganzwa neni kwachifu oya saka isusu taiwirirana. Vabva vazoya kwandiri vakati chief zvaane mari kamwe kaari kuda tadi kungojamba chief tongonanga direct tonobhadhara mari isusu hatakuzviramba gambi mari yainzi yanga yakareverera. Saka think ndo brand yamwe yatakaita patatotambira mari yava tatongoitawo zvatakangoita. Alright. Saka zvikureva kuti kureverera kwavaita kwaive kwokudzorera ngozi mhepo kunokuti kana zvavana kuuya zvinozongoya kuno. Iye zvinezvi taapa neimwe nyaya yechitu apa uye nezvaita pana Tashinga, makambotaurirana navo here kuti hunai zvaakuita mwana munofunga kuti zviri kuitwa nei? Makambofamba navo vese heyo varipo? Naiwo hapana matyidzana atendetiita gozi inenge itori hondo kubva kubva pakauya mari ipapo hamuna kuzombowirirana kubva ipapo. Asi musoonani kana mari acho kutopedza kubhadhara vana kutopedza ndo mazuva akabva yaruza mari aya havana kutomupedza vana kutoibhadhara kuti mari tibhadha tongosiyana nazvo nichingotiwo mufanurwa uchi hondo yake ega.
zviri kureva kuti iye zvinezvi dambudziko iri harisati rapera, kuti vafi vavaviri uye vese vane shungu, ende shungu yachona iri kuramba ichidzoka mumusha menyu. Ava tikutoti sezve vakafa vatu, uyo mukomana wechituwo wekufa zvakamubata, tashinga zvakamubata, ini ndini ndaikwanisa kuzorandusa honde yake kuti idzikame pane zvaaita. Patiko kana vatu havandobva vatonzi zidurukai, ende anotaura kuti iwo uri mupana, ini ndiri mukoma wako, haugona kundibata, rega ndiite zvanoda kuita. Asi nisababa aibva adzikama. Saka ndoti honde vakadzoka vatu, ini handiikuriri. Saka chandakudai zvinezvi, ndakuda kukumbira kumhuri yeZimbabwe kuti kana kune anoti anogona basa iri remahara, achiti mari yake anozoiwana nevanhu ivava vauya, ndo andakudawo kana aripo anogonawo zvake. Zvichireva kuti mhepo kana yakasundirwa kwenyuku zviri kureva kuti inofanira kunorwisa kwayakapondwa kwete kuti ive mumba. Asi pari zvino izvi pakashandiswa mishonga yekuti irwise mumba menyu. Exactly, ndiye andikuda akatsipikwa, bhozi aiti kana auya aiti baba ndakatsipikwa handisi kukwanisa kupindawo, vakatangirwa ndo mumuromo waigara akataura. Saka toita sei? Aimbva ati zii kutangirwa, takatangirwa ndochokwadi chachocho. Bhozi honde yatopedza yatora mukomana, kureva kuti haisati yapera. Kupera kwaitopiwa result, ese tafamba ipapo takatobva mukufamba kanenge kairi, result haisati yatobabuda, nyaya yekuti mari yacho paunenge wasenza ukaiwana toti madzimai 100. Ava hama dzenyu vakabvuma vakatoenda kwamambo vakati takaipara mhosva iyi, handiti? Mambo akaitonga sei nyaya iyoyi? Pekutanga tikunzwa kuti vakamboda kujambwa, asi yakazopinda here mudare yekuti itongwe kuti havaripe ngozi, uye ngozi iburitswe itaura zvaida kuripwa nazvo, nekuti haisi nyaya yekuti imimi ndimunotaura zvinoda kuripwa, asi ngozi mweya wacho unoburitswa, mhepo yainoburitswa yotaura zvairi kuda kuti ini pandakafa ndikuda mukadzi, kana kuti nemombe 10, kana kuti nemombe 5, kana kuti zvakaitika here izvo? Tiri kuti isusu nguva yakatanga mhepo kupinda mumusha mavo kuti mukomana aite basa rake rekurwisa, kana kuti adzosere zvaakaitwa, ndonguya wakabva watsipika. Saka vaikwanisa kuenda kwamambo kunoti tida kuripa pasina chiri kuitika kwavanhu. Asi vakatombokuenda kwamambo vakatenda, vakatobvuma vachiti tida kunobisa mari yechemo, asi tikutadza kusvika tatipotere nekupi nekuno. Vabva vanzi kana maunganidza modzoka, kana aida pamwe waipuhwa jinda ramambo voya naro, but mambo ane mari yaida yavaifanira kubhadhara, vakajamba. Yanga iri mari iyoyo inenge $200 andisanoziva zvavo. Alright, ngatichidzokai kune zvemutemo wenyika. Munhu akaponda munhu imhosva, nyaya iyi kumapurisa yakabatwa sei? Vaponda munhu, vanhu ava vakasungwa, vasungwa isusu sata tingangoti isusu pakasungwa vanhu ava within 5 days vanhu vangu vatopanze vachinzi vapuhwa bheo. Bheo rinokodzero remunhu wese arirambe, vachinzi vaapanze svika pari zvino vari panze for 7 years. Havana kuzomboenda kukoti. Kukoti handizeni, handina, handisati atombodetswa. Tingati pane huori hwakaitika here kumapurisa wekuti vanhu vanotozikanwa kunzi ndo vakaponda munhu, naivo vanotobvumawo kwamambo, asi kukoti wozotadza kuenda. Isusu chandiri kufungidzira techiti hatidi kuti tinange nemazisa, techiti vanhu vakaponda mwana wangu mumwe hama yevanhu ava, mkuwe sekuru vake hanzadzi hama vake mukuru wenyika. Saka handizosedi kuti anogona kuti kudii, zozi nyaya yakakumidzwa kutwa chopu yakaraswa. Saka ndakati handizvipindire ndizvechirungu pandati hatidhirani nezvechibhoyi. Sechibhoyi zvataita kudhirana nazvo ndo zvavakabva vanotsipika makundwa. Saka ise ndiri pazere, ndo pandakutangwawo anogona, anoti ndozvigona, andibatsirawo. Zvakaoma zvakadii baba kushayikirwa nevana nenzira yakadai, nekupondwa uyewo nemweya nemhepo yengozi? Ini ndiri kuti zvinhu zvakaoma, asi tiri kuti kana vakanzi ivo vanhu vacho
vayazoripa havadzorevana. Chatakungoda kugadzisa kuti vana vasara tuwa, vana asara achengeteka. Ndozvandakuda zvimwe zvese achichingosiyana nazvo tichitarisa zveupenyu mukomana asara upenyu hwake huende mberi. Otherwise family inogona kukura futi. Because pangu family takatopedza kukudza utano takutarisa mudiku. Ndiri kupanza. Ndozvandingatongokumbira kuti dai pana anogona akwanisa kuti torero mhepo yaidzasera kwakwaari. Ya, zvakaoma baba. Tine urombo nedambudziko ramasangana asi tinodara kuti mhuri yeZimbabwe iri kuzvinzwa. Taiunza paruzhinji nekuti zvinonzi mbudzi kuzarira pavanhu unzi nditandirwe imba. Zvinova ndozvamaita vachirunga kuti mukwanise ngomuchitaura nesu pano paSly Media TV. Isusu tati nyaya iyi tiise pachena nokuti munhu anogona kutaura kuti indozvikwanisa ari kuDarwin tisingamuzivi. Mumwe anogona kuti ndiri kubhinga nyaya yenyu ndogona kuikwanisa ndisingaitese asi tisingamuzivi. Asi kana taiisa pachena kudai tine tarisiro yekuti mhuri yeZimbabwe vanogona kunge vachipindira. Tiri kuisa namba yenyu pascreen ipapa kuti vakufonerei imimi sekuti ndimune dambudziko rachona muchitaura navo vachinzwisisa kuti vangafambe sei, mungabatsirane sei. Asi chatiri kuziva chikuru chamakumbira ndechekuti mari hapana. Mari hapana yekusumudza matare kana yekuteisa mundiro kana yekuita sei kana kuisa peturo, hapana mari. Pari kuda vanhu vari kuvolontiya kuti vazobatsira dambudziko ramasangana naro mumusha menyu. Tinotenda. Ndivo baba vatapiwa pamwechete naTashinga vana vakashayika nenzira isina kunaka inorwadza zvakaitikira pano paInner City. Chikumbiro chavo machinzwa. Namba ndidzo dziri pascreen, vafonerei muchikurukura navo kana muchida kuti nesuwo tinge tichibatana nemi pamunenge muchiita nyayayo. Aiwa, isusu veSly Media semazuva ese takasununguka kuti tifambe nemi tichikuratidzaiwo nzira yepavanenge vachigara muchiitawo basa renyu kuitira kuti vamwewo vane nyaya yakafanana neyababa vazere mukati menyika ino yeZimbabwe vari kutsvaga munhu ari kukwanisa kuti vanhu vese vakatsipikwa nekupondwa mweya yavo igone kurwisa vanhu vakavapondera. Kubva ipapo muchinge makwanisa nyaya zvichizoenda kumberi, aiwa, mbiri inenge iri yenyu. Ndo mashongo atingangosiya kwamuri iwayo. Mazvita.